Tips ekugadzira hit song from Hungwe vanorema. Mahit Taure songs matips. anogadzirwa, chinodiwa icreation. Chekutanga, gona kuimbira vanhu zvinhu zvavari kutoexperienza, zviri kuitika. Yes, sir. Vanhu vese vanotanga kuti munzwa zviya zvezvo zvatoimbwa, handiti? Yeah. Chechi 2, artist creator, be creative kuti iwe hit. Weziva ukauya uchititiridzira zvinhu zvekwadhewa kana zvekwamacheso, uchiti zvinhu zvinyowanika, Zvinozivikanwa unonga kuti- usiri kugadzira hit. Take your time to compose. Take your time to compose. Batanidza. Kana ukaba kuna Mukanya, chibva wasiyana nekumbira iko, wobva wanoba kuna Charamba. Tasaifungisa yakabaona Mukanya akaisa kugospel one. Tozviziva kuti Fungisa yakabira Mukanya, akarova tumahits. Nyaya yanga iri pekuti unoblenda nevamwe, hauzonamuri kuti line raFrango iri. Otoba zvese. Zvino vanhu vanototi, "Ha, takazvinzwa kare." Haimboiti hit song iyoyo, but ukacreata, kucreata unoisa input yako nekuzonhongera nhongerawo zvevamwe, because hakuna munhu anoti izvi ndezvangu, ndiye akazvitanga, akatokoperawo, but kune kukopera kwekuti zvinoziva kunzi ha. Kopera kwekufunda, kwekuti wakadzidza. Yes, saka nyaya iripo, don't be a copycat. For you to produce a hit song, composer. Chechi 2, it's not easy for an artist asingaridzi gitari kuti anyase kukomboza zvinohita zvachose. Ukatarisa Tatanda Pinjisi, for example, he's a guitarist, akaridza kake saina kaya kaya. Zvine kudyidzana kwazvinoita. Sometimes uchikomboza pane pasingatombodiwi kunzi urambe wakaimba, chimboridza gitari. Mamwe mashoko anofanirwa wotobudira watomboridza gitari, kozouya rimwe gitari rinofanirwa wozotorira wanzwa mashoko. Saka zvinofambidzana. Zvinofambidzana. Saka iwe ukangoti, "Haini, song yangu ndakatonyora ndikapedza ka," haiiti hit, because unozoona mamistakes watobuda mustudio kuti apa ndakazomhanya, dii ndakamboteverera zvakaita gitara. Saka zvine kudyidzana. Katarisa malegends, vana John Chibadura, chakaita kuti ahite, aikomboza, gitari rake futi raitanga kutaura zvaari kuimba. Unonzwa kuti song iyi ndeyakati, yatanga yatoimba. Saka inonzi Cephas Mashakada, gospel yake akaiblenda, akaisa kusungura. Voice rake haana kuchinja, akaramba ari original nechivoice chake ichocho. Akarova Samson Waramba, ikahita, vanhu vese vanozviziva. Mamuka sei? Tamuka sei? Tamuka. Saka it's easy, but it requires a lot of hard work. Zviri nyore, tese tutowawarira kubuditsa mahits, but taane matips sezvaitaura mudhara Gwamura. Une zvese maresources unawo. Izvi hit song iri kuuya, muchanzwa kuti mahit ari kuuya, taakuziva chitsotsi chacho nechikiri chacho. Yeah, mazvinzwira from the horse's mouth, Mr Mutare Yes, sir. alongside Tin Man. Tin Man. PT on the mic. Tokuonai pachimwe chikamu. Yeah.